Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani, uchiri mutsva, uchangotanga kusvika pano muzuva ranhasi, chandinokumbira ndechekuti usubscribe, woturn on the notification bell nekulike these videos. Zvinobatsira kuti video rii ringe richifamba kune veruzhinji. Kulike kwauchaita nekusubscribe nekushare mavideos epanapa pathis YouTube channel. Vadikani, support yenyu yakatikoshera, zvinobatsira kuti video rinenge richifamba kune hama neshamwari. Ndine mavideos 2 andinawo. Mavideos aya ndeye mutauni muCBD nekuMarket Square. So ndichatanga ndaisa rimwe video ndozoisa nekuMarket Square. Dauti utaura zvaunofika kucomment section, vanhu vanga vachiti Hatrari chimbotiradzawo current situation yemuHarare muZimbabwe mutauni. So ndo video ndada kusiyai muchiona, mapedza kuona motaura zvamunofika kucomment section, walike here, wasubscribe here, washare this video kune hama neshamwari here, waturn on the notification bell here, kuitira kuti iwewe usazosaririre kana kurasika uchitsvaga YouTube channel inokuzivisa manews updates. Saka ndati gara waita izvozvo pano. Ndichadzoka neamwe manews updates ndatirike this video. Much love.
Mama, wadzinga vanhu.